Nhau dzomanhoko 14 kubvumbi. Dare guru redzimhosva ropa yambiro kumapurisa. Dare rirapa mutongo uribe mhikiso wokuti mapurisa enyika ari kubvumiwa bakukuba vanhu pavari kusimbisa mutemo womupfigwa. Mapurisa aribe kana kupikisana nomutongo uyu mushure mokunge waendesiwa kudare guru redzimhosva nemagweta anomirira korodzero dzevanhu munyika. Zvasara kuti tione kana mapurisa akateedzera zvarehwa, asi wakareka kuteedzera vanenge vari kuzviparira mushishi nomatare odzimhosva. Tichindori mumatare odzimhosva, dare guru redzimhosva ratura mumwe mutongo zvakare unobata hurumende. Vashandi vezveutano vanosanganisira vana mukoti namachiremba vachimirirwa nemagweta anowira kodzero dzevanhu munyika wakaendesa hurumende kudare guru redzimhosva vachida kutiwe mutongo kumanikidza hurumende kuti ivape zvipfeko zvokudzivirira njodzi dzepabasa. Mutongo uyu uri kuringirwa kuti uchachinja mashandiro machiremba nevakoti munyika avo vanga vari kumanikidziwa kushanda varibe zvokudzivirira zvakakwana. Tobata dzoupfumi. Zimbabwe yonzvengiwa nomukana wokuwana rubatsiro. Dare rinotonga mashandiro IMF rabvumira nyika dzinokwana 25 kuti dzipiwe mari yechikwereti. Mari iri kupuwa nyika dzagara dzino chikwereti kuIMF asi dzisiri mumashure mukubhadhara mari kubhangiri. Chimwe chapihwa mari iyi ndechokuti nyika dzigobatsirika padambudziko rodzihwa mupengo riri kuringirwa kuti richazunza upfumi hwenyika dzakati wandei pasi rese. Areketa akamirira bhangiri ati iye Zimbabwe iribe kukwana pachikamuchi nokuti iribe chikwereti kubhangi iri, uye pachazoongororwa kuti ingapuwe sei rumwe rubatsiro pamberi apo. Tichakandorereka musoro, kukwira kunoita zvinhu munyika kwakwidza nomanera. Makwiriro zvinhu munyika anoringiwa pagore akwira kuenda pazvikamu 640 kubva muzana. Zviri kureva kuti kana waimboda $100 kutenga chinhu gore rapera, wave kuda $640 kutenga chinhu chibodzi cho. Izvi zvabuditsiwa neboka rinoongorora zvokuwerenga zvinhu zvose munyika reZimstats, iro raive rambomisiwa kubuditsa makwiriro zvinhu munyika. Idi hutokaramatana nomanera kuti ugone kutenga zvinhu dzepasi rese. South Korea yoramba kusiyana nokugutsa ruzhinji munguva yedzihwa mupengo ino. Muchiitiko chashamisa pasi rese, kuvhota kuri kuenderera mberi munyika iyi. Vanhu vari kuzondovhota vanenge vachibvenekiwa kupisa miri uye vanofanira kupfeka zvifuka meso nokushambidziwa maoko ipo vanosvika nopavanobuda. Kwai wachapuwapo kare magirovhosi anobva andotaiwa kana wapedza kuvhotako. Tichakupai zvichabuda musarudzodzo. Ichokwadi, kana museve wada nyama unodauka wegani pauta. Mune imwe nyaya, kuna mwoto uri kuririma munyika yeUkraine ungangopfutisa nyika iyi. Nzvimbo yeChernobyl yakamboita njodzi yerudzi rwenyukireya yogara iri kukwata zvino njodzi. Mwoto uri kupfutawo musango uri kunziwawo mumhera munzvimbo iyi ichiri baya rekuseenzesa. Chanetsa ndechekuti zvinhu zverudzi rwenyukireya zvinogona kuputika zvikakotomesa nyika iyi nedzimwe dzakawanda. Tinovimba vanogona kuzoudzima. Nyika yeSouth Africa yoenderera mberi yoderedza mutengo wokukwereta mari. Bhangi guru renyika iyi rareketa nyasi kuti mutengo wokukwereta mari waderera nechikamu chibodzi kubva muzana. Izvi raita kuti zvigobatsira vanhu munyika iyi pakuoma kweupfumi kuri kuitika nguva ino. Aka ndekechipiri mugore rino kuderedza mutengo uyu wabva wasvika pazvikamu 4 nechidimbu kubva muzana, chinova chinhu chakanaka. Mamiriro okunze, nyika dzokuchamhembe kuAfrica dziri kuringirwa kuve nokazuva kanoti pisei zvishoma mangwana. Nyika dzichagona kuita hore inopfuura iSouth Africa mudunhu reGauteng uye Zambia kumatunhu okumawirira kwayo. Kwedu kumabuja kungangoita kumvura kushoma asi kwakagadzikana. Uku ndiko kupera kwedzanyasi. Tiboyane mangwana. Ndini wenyu Mhandi weOnhau.